Tiri kutambira mashoko ekuti MP wekulupani West ashaya hazvina kumira zvakanaka mhuri yeZimbabwe, kusangana zvekare kwatinoita panyaya version apo patinokupakurirai nhau nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika. Nhasi tiri kuuya nenyaya pano yatagamuchira mashoko anosiririsa patiri kunzwa kuti uyo aimbova mumiririri weparamende vanoitwa vaBright Vanyamoyo vari kunzi vashaya nekudawo kwezvinhu zvakaitika pamazuva adarika ayo. So nyaya yabudikira ichitaurwa navo vanoitwa vaGift Siziba Ostalos ndo vari kuti deeply saddened to announce the heartbreaking news of the passing of Honorable Bright Vanyamoyo, pictured with President Chamisa, the elected member of parliament for Lupani East. His tenure was tragically cut short by an unjust recall from parliament orchestrated by Shabangu in collusion with ZANU-PF, a devastating loss for our community. I had the privilege of working with him in Lupani East as a cluster leader, the witnessing firsthand his tireless work ethic, unwavering dedication, and the immense love he received from the people of Lupani. He was a man of the people. He remained steadfast, solid, and true to the ideals. We believe in a true fighter. Rest in peace. Before you run your race, a good fight it was. Until we meet again, ndo mashoko abuda achitaurwa na avo vaGift Siziba Ostalos vachianaunza kana kuti vachizivisa mhuri yeZimbabwe kuti vaBright Vanya avasisiko vashaya. Avo vaBright Vanya vanokunzi vakange vari mumiririri webato reparliament, member of parliament vakamirira Lupani East, asi vakazobviswa pamazuva aya pakaitwa zvekurekoliwa vanhu vakasiyana siyana nana Sengezo Shabangu, ndipo pari kuzonzi pavakasvika pakunobviswa nana Shabangu, asi vanokunzi aiva munhu aitoshandawo nesimba zvisingaite. So iko zvino vari kunzi havasisiko. Zvinova zvinhu zviri kushamisa vanhu vakawanda veruzhinji rweZimbabwe. Vari kuona kuti zvechokwadi vanhu varasikirwa nemunhu anokosha, kana kuti munhu umwewo ari loyal zvekare utungamiriri waadvocate Nelson Chamisa, uyo utungamiriri uri kurwiswa nevakawanda siku nesikati iko zvino, nekuti tikada kutarisa vazhinji zvinhu zviri kuitika munyika yeZimbabwe zvakasiyana siyana, ende vamwewo vanozviti vamiriri vacho vave kungoonekwa vachishanda nebato iro reZANU-PF. Ende zuro ndezuro pakatoonekwa avo vanova meya weHarare vachienda kuChitevo School of Ideology, iyo inozikanwa iri yeZANU-PF inotrena vanhu zvinhu zveku the way yekushanda pachiZANU-PF, asi vakaonekwa ivo mameya mazhinji vakaatenda musangano iwoyo. Zvinova zvinhu zvakashoropozwa kwazvo nevana veZimbabwe vazhinji kuti kosei vanhu ava vakasarudzwa nebato reCitizen Coalition for Change, vakapinda vakasarudzwa nebato iri, sei vakazochuza kufamba nzira dzavava kufamba iko zvinezvi dzekutanga kushandidzana zvakanyanyisa nebato reZANU-PF. Ndo vanhu zvakare vakasiyiwa pakaitwa marecalls paana Sengezo Shabangu, ndo vanhu vakasiyiwa vasina kunge vabatanidzirwa pamarecalls iwayo. Saka ndo vanhu vakasara vashanda nana Shabangu. Zvinova izvo zvinhu zviri kubva zvatodedzerwa nevanhu kuti vanhu ivavo vanhu vakatosara vachinzi vatova veZANU-PF, vari kushandira ZANU-PF. Saka ndosaka iko zvino vanhu vari kunyanyisa kurwadziwa nekufa kwaita avo vaBright Vanyamoyo, nekuti vainzi munhu aishanda ari loyal kuna vaadvocate Nelson Chamisa. Ende zvinova izvo zvinhu zvakakonzeresa kuti vanhu vazhinji vaishanda vari loyal vari under advocate Nelson Chamisa vakwanise kunge vachizorekoliwa nemarecalls iwaya, nekuti avaiziva kuti vachazosara vakushanda mashandiro avanoda asinei nemaitiro ezvinhu anoitwa navaadvocate Nelson Chamisa. Ende takaona maMP vakawanda vekumaparliament vakangosara vari ikoko
vave kungoshanda vachiita kungenerera kana kuti varanda vebato iro reZANU-PF. Ndo nyaya muri yeZimbabwe yatiri kuuya nayo nhasi, takakubatirai zvekare pachannel penyu tichikuzivisai zvimwe zvezvinhu zviri kuitika munyika. Kana uchangotanga kusvika pano iri first time yako, tanga nekusubscribe, wokomenda, wolike, woshare uchitiudzawo kuti nyaya yatanayo takakubatirai nhasi munoionawo sei.